Usikurugira magashana n'abandi. Sekurugira Angari umuntu akaita sei because vamwene mbiri yekunzi was a no nonsense person. Character yasekurugira ikatoshayika. Pagedha twana. Batimani. Yeah. Ndisekuri kuna mukanya ndisekuri kwa mura sekuri. Yeah, ndodze yamai. Tembo vanga wakaoma. Havanga vasina ushamwari unopedza zhizhane chirimo. Aiwa. Kana vari pabasa. Aiwa. Havana ndokuziva. Ende sezvakaita paQueens papa. Amuudza kuti kwaite panopinda nevanhu apa vachipinda mugardens. Vamwe vaipinda nekureception umwe akupinda mugardens pane door rekupinda muchiinda kureception. Ivo vanenge vari uko. Apa pane pakaiswa munhu anenge aripo. Paigona kuita kahori kuti munhu akauya nekoko kwanogona kubvisa chi. Ivo vaive nematsotsi avaiziva kuti vakariona riri mukati risina kupfuura rekuku. Uwana kwatomuspota kuti apinda sei munhu. Ndore nyaya ndakaudzwa naBla Josh Ojeri. Zvikanzi hanzi ndakambo amuna hanzi ndaishanda pano pachipo. Nikostaina. So nganyanza nganishoka pepe. Bla Josh amai yavo yauya. Saka vakabvaita timu reipapo rinomuziya. Yanomupinza nekuseri bozi nasekurugira apa anga atonzi no. Anopinzwa sekurugira mbwa wazonopinda mukati. Umembo poto isifamba mukati. Vanopinda mukati mvaona munhu yashi. Mukati. Zvikanzi iwo wauya uko wazopinda uko. Zvikanzi ayo ndakamirira Bla Josh watu zvikanzi ayo. Wakamirira Bla Josh tipe Botswana. Certain stories, secrets, and technicalities are never revealed by an artist unless they are speaking with another artist. On the program Artist to Artist Monocast, Mano Mukundu speaks with fellow artists about their careers, lives, triumphs, and struggles. These discussions demystify what happens behind the scenes in the arts industry, offering important insights for those aspiring to join the industry.